Zviri sei muri yeZimbabwe, ndini wenyu Sanuka. Tadzoka paimwe episode mutakunanzva Behind the Music with Sanuka, and with me in the studio nhasi uno ndina mama vanondigonera vandatoita zvekutoti mama totofana kuita interview zvanhasi nyika yeZimbabwe ikuzivei. In the studio ndina mama Tariro. Makasimbere mama? Ndinofara hangu, makadiko Mrs. Sanuka? Aiwa, inini ndinofara ende mufaro mukuru kuti matijoina nhasi uno pachirongwa chino. Ende kufara neniwo kuva pano tichitaurawo nemi live and direct. Handiti aiwa, ndinofara chaizvo mama. Chirongwa chino tinoda kuti timhuri yeZimbabwe ikure mukukuzivai, nekuti ndinoziva kuti muri muimbi anogona ende munodhizevha kuti vanhu vazhinji nyika yeZimbabwe ikuzivei. So ndichada kuziva kuti Tariro Horonga ndiani? Notenda. Tariro Horonga ndini. Ndinoshandisa zita rokuti Tariro Horonga ndo zita rangu rokuberekwa. Asi ndinonzi Maivhuma. Okay. Maivhuma, My Liberty. My Liberty. Vanhu vazhinji vanondiziva ndichinzi My Liberty Vhuma. Okay. Zita rangu rekuroorwa. My Liberty Vhuma. Aiwa, tafara nekukuzivai. Ende ndingada kuziva manje tapinda munyika yemusic. Kuti music makatanga kuimba rini? Pamakadiscover kuti ndine chipo ini zvekuimba izvo. Zviri zvekuimba. Chipo ichi chakagara chingova mandiri. Kubvira ndiri kukura. Zvaingovapo, ndandiri munhu yokuti nyangwe ndikasvika pachechi ndaitoimba, but muzera wachona ndichiri mudiki. Okay. Kuti amai vangu vaitofarira kuti pawese pese panoitwa ruwadzano rechechi taipinda Methodist. Okay. Saka kwese mama vangu vaitoenda neni vachiti uyu ndoda kufamba naye kuti anoimba. Ndine chipo changu kubvira pakuberekwa. Saka apa zvichireva kuti hazvichida ndingada kuziva zvangu kuti makazvitorera kusaidi ramama here, kana kuti baba wenyu aiva muimbiwo zvakare, kana kuti makazvitorera kuna mama? Handizivi kuti zvakabvira kuna baba here kana kuti kuna mai. Okay. Baba vangu vaiimba. Vaimbotidzidzisa kuimba semhuri. Okay. Nokuti baba vangu vaiva ticha. Saka takakura tichingoti nguva zhinji nguva dzemanheru vanenge vachitotitisa kwaya. I see. Tichitoita kwaya tiri semhuri mushurugwi kwataigara. Okay, saka zvanga zvingori zvemhuri zvekuimba izvo. Aiwa, pakanaka. So tingada kuziva zvakare pakuzotanga kupinda mustudio. Pamakazotanga kurekodwa kuti makatanga rini kupinda mustudio kurekodwa professionally, kuti ndanowo rekodhi yandaita makazozitanga gore ripi? Ndinotenda. Inini ndakazotanga kuti kurekodha professional song yangu mustudio kwaMutare. Okay. Ndakarekodwa neanonzi Olini Anderson. Okay. Ndarekodha first album yangu inonzi Kodzero. Ndakangorekodhawo asi ndakachingotiwo pamwe kuda ndiri kungoita, asi ndainzwa kuti zviri kuvibe, zvine vibe yazvinazvo. Ndaingonzwa kuti Mwari vane chavari kuita mandiri, chiri kuti ndirekodhe. Saka zvose zvandairekodha inga song yega ndaiite kutongopiwa. Okay. Ndototanga kutofunga kana uri usiku. Ndongotanga kutongorota ndichitoimba. Ndototora foni ipapo ndotomuka ndototora sound. Okay. Kurava kuti mangwana
ndisatozivi kuti ndaandichiimba kuti kudii. Saka zvinhu zvandakangoona kuti ichi chipo chakangobva kuna Mwari. Kubva kuna Mwari, ichokwadi. And tinotenda mhuri yeZimbabwe ichizvinzwira kuti imimi munoita zvekupiwa masongs pamweya. Kupiwa pamweya kauku. Nekuti imagine kana muchitomboita zvekurotswa, vamwe ndoo vekuti vanoita zvekutanga kufunga. Anongofunga achinyora, achifunga achinyora, but imimi zvenyu it's like it's a heavenly deposit. Imagine. Nokuti zvega zvinongota kuuya ndongoita sekuti ndiri kunzwa umwe munhu ari kuimba nzeve dzangu. Ndakutotanga kutobvumira. Ndakutotanga kutonzwa kuti pane zviri kuitika. Ndotomuka ndakutotanga kutonyora mubhuku. Okay. Saka yatova target yangu yekutongoti kana ndikangonzwa kuti pane message iri kuuya, ndinototi nyangwe ndichifamba nebhuku. Okay. Kuti zvichida munogona kungopiwa song anytime then matodi mazvinyora pasi. Alright. Aiwa chinhu chakanaka. Ko ndikada kuziva kuti like maproducers amakazoshandidzana nawo pamakaita album ipapo makangoita album iroro vamambomira here zvemusic kana kuti makangoramba muchingopakura muchibura mimwe mimhanzi makazoshandidzana nemamwe maproducers api? Album rangu rekutanga rakarekodha 2021 rinonzi Kodzero. Nesong imwe yatrenda inonzi Rwizi Urwu. Rwizi ayo isong hombe iyo ndinotoombera nemaoko. Kuti vanhu inenge inovabata. Song iyoyo pamasong aripo ipapa dziyo dziripo. Ndakaona kuti ndo yamakabva mashuta nevidhio. Ende ndakatarira vidhio so ndikadzamirwa. Because manzwi amakataura pasong iyoyo manzwi makukutu ekuti iwe semutendi unofana kutanga kuzviyera kuti pati ndimire papi. Pane imwe nzira yatichafana kudii, yatichafana kuyambuka. Saka hazvina basa kuti une ganda rakaita sei. Kana dema tese tichaita sei tichafana kuyambuka nepo. Ende a message zvinoitwa nevanhu vakawanda kuchinyirana nasi uno kupedza nguva hazvina maturo zvese izvi. Saka ndingada kuziva because muri we can safely say kuti muri a gospel artist. Munoimba gospel because ndakateerera masongs mazhinji anga angori nemessage and gospel ndekungotsiudza ekudzidzisa ekuratidza vanhu kuna Jesu kuti onai Jesu uyu. Saka ndo bhandi rega ramunotongorowa here zvekuti makatobva mangoti ndiri wegospel handidi kuipinda mune rimwe box? Ndingati zvizhinji nzira dzangu zhinji dzino mutauro unodzoradzera vanhu, unopa vanhu inosumudzira vanhu kana mwoyo yakaneta zvinosumudzira. Ndingataura ndichiti gospel ndo yakanyanya, asi ndinoimba zvimwe zvinoitika. Okay. Saka ndinorerekera ndinotaura zvinoitika. Goimbazve kudzoredzera nekusumudzira nekutaura nekuencouraja pamusoro penhau yekunamata kuti aiwa tese vanhu tinofanira kuziva kuti nguva ino yatiri kunamata ndo chete nzira inokwanisa kuti ita kuti tirarame zvakanaka. Handitika. Ende tingada kuziva zvangu kuti pane masongs here ari mupipeline amuri kuronga kana amuri kuda kuzobuditsa mumwaka uchateera, maybe pane album ramuri kushanda pari zvino, pane chiumbwa chakadaro here chiripo in the pipeline chamuri kuti gore rinouya kana kuti this year chai haaperi ndadonhedza album? Ndine album randiri kunyora, ndatotanga project yaro. Ndakatori pasita kudhara. Album iri
and pana producer anonzi DJ Martin Rumija. Martin Rumija. Pretoria. Saka album iri ndakatoripa zita rokuti Slow Motion. Pane rinonzi Slow Motion. Pane song inonzi Slow Motion. Ipapo. Saka inziyo yandinonzwa kuti inogona kufarwa nevanhu vese. Inogona kufarwa nevanhu vese vachaiteerera. Achipfuura achienda kwaanoenda anototapirirwa chete. Izvi zvine kavibe regira nditeerere. Uyezve kana iriwo nguva yeChristmas ndoona kuti vanhu vachatamba. Handitika. Aiwa izvo tinenge tichingotarisira tichagara takatenga madhata edu. Tongogara tichingomirira paYouTube channel yenyu kuti pamunongodonhedza album iroro kana kuti single release iyoyo tinobva tanodownloada pamwe chete nekuteerera nekustreama nekulika nekukomenda. But ndingada kuziva kuti music yenyu imimi inowanikwa pamaplatforms api? Inowanikwa paYouTube here? Inowanikwa zvakare because pane maplatforms akasiyana-siyana. Vamwe vachiri kuisa kunana SoundCloud, vamwe vachiri kuisa vanotoisa paSpotify, unotoona music yake iri paSpotify. Saka ndisingazive manje music yenyu inowanikwa papi, kuitira kuti ari kutokuonei nhasi akatoti regei ndimbonzwa music yaTariro Horonga kuti anokutsvagirai papi. Music yangu inowanikwa paYouTube. Tariro Horonga. Pane maalbum anokwana kuita 3. Ipapo. Pane album inonzi Kodzero. Kozouya yaKodzero ya2021. Kozouya 2023. Pane album zverinonzi Vanomutenda. Gore raka 2024. Pane album zverinonzi Tenda. 2024. Ese anowanikwa paYouTube. Zvenziyo dzangu zvekuInstagram dziriko. Tariro Horonga. Ndiri munhu arichiri kumbokonekta. Ekuti ndikwane kwese. Handitika. Of which chinhu chakanaka saartist unofanira kunge uchiziva maworlds acho ese. So it's good kuti tosaka mauya. Kuti vari kutokuonai vanenge vakuziva manje kuti mama ava vakatosununguka even for macollaborations. And vanonga vakuzotsvaga nhamba dzenyu vocollaborata nemi because vazhinji out there vari kuimba gospel vanenge vachitoda kushandidzana nevanhu vakaita semi, vanhu vanogona, vanoziva zvavari kuita, vari kuziva chihambiro uyezve vari kuziva purpose kuti aiwa ndakapiwa chipo and chipo ichi ndofana kuchishandisa into building mumwe munhu. You see, and ndo chinhu chandakafarira nichiteerera masongs enyu kuti masongs enyu anovaka, hanzi kutenda kunouya nokunzwa uyezve kunzwa shoko benyu, shoko raMwari. So pamunenge muchiimba paya inini hangu ndiri mumwe wemafans enyu zvekuti handimbomainde kutolika nekukomenda kuti aiwa mama song iri kunakidza, iri kukomborera. So ndingada kuti mutiudzewo nemaonero yenyu zvichida pane an artist out there ari kuda kutanga kuitawo zvemusic but anenge ari kuti tozvitanga here zvine pundutso here izvo. Mungapa kurudziro kune upcoming artist out there angava ari kuimba gospel, manzwi ekukurudzira kune munhu ari kuda kutanga muworld yemusic, mungamupawo advice yekuti kudii? Tinotenda. Chandingangoda kutaura kune vakateerera, kana muchinzwa kuti pane chipo chiri mauri, chishandise. Usanyare. Kune mastudios unotsvaga, kubvunza kwakanaka
kuti ndoita sei pane kutora chipo uchiisa pasi pepiro. Ichokwadi. Nokuti chipo chaicho hachingonzi hachina kunonongedzwa parodhi kuti iwe enda unodai, asi kuti chipo chaicho munhu anotongonzwa ega kuti ini ndinoda zvekuimba asi ndoita sei kuti ndiimbewo sezvinoitawo vaimbi. Ichokwadi. Senini kuzotanga kwandakaitawo kupinda mustudio sezvandatanga kutaura ndichiti inini zvakanga zvagara zvingori mamuri. Asi nenyaya yekuti panguva iyoyo zvikwanisiro pakanga pasina. Asi ndokubva ndazowana kuti ndava zvikwanisiro zvavapo zvokuti ndakukwanisawo kuenda kustudio, ndakukwanisawo kunobhadhara. Ndiita sei ndirekodi. Ndopandakazotangawo kuimba uchibudisa chipo. Saka kana pane chipo chiri mauri chishandise uchiri mupenyu, chibudise nonguva yacho iyoyi. Saka kana iri gospel, kana uchinzwa kuti unoda kuimba gospel, kana uchinzwa kuti unoda kuimba culture songs, kana uchinzwa kuimba sungura, kana uchida kuimba zvinenge zvichiuya uchida kuimba zim danzo izvozvo chipo ichocho chese chipo. Saka ngatichishandisei, achitarisirwe kuti uyu ndiye anofanira kuita kana kuti. Saka zvipo ngazvishandiswe. Apa mataura manzwi makukutu, mabva mandirangaridza zvinhu zvandakambodzwawo neumwe muparidzi achitaura iye achiti hanzi kana pane nzvimbo yakapfuma igraveyard, nekuti zvipo zvizhinji zvakangoparara zvisina kumanifesta. Asi vazhinji vaimbi vakanga vane mapotential, vane zvipo but havana kukwanisa kuzvishandisa. Saka ndo nzvimbo yakapfuma. So ikurudziro yamuri kutopa vanhu kuti kana uri kutodawo tanga shandisa chipo chako ende uri mupenyu, nekuti ndo mukana wacho iwoyo. Wanzi kana wangopfuura zvavharana. So aiwa, ndinotenda nemanzwi makukutu amataura. But ndingada kuziva kuti ndivapi vamwe maartist kuZimbabwe muworld yegospel iyoyo wekuti mukateerera so music yavo vanokuitirai zvakanaka, uyezve mune wawariro yekuzoshandidzana nevanhu ivavo in the future. Zvichida vakangoonawo interview ino vanenge vakutoziva kuti aiwa makatovhura dhoo kudhara kuti kana collaboration mutori willing. Ndevapi mabig artist amungada kucollaborata nawo, uyezve ndevapi futi maproducers out there amungada kucollaborata nawo kushandidzana nawo? Ndingati maproducers vaimbi vazhinji vangati wandei, asi moyo wangu zvemoyo ndo zvatiri kutoda kudzwa izvozvo. Ndinonzwa kuti dai ndasangana naTekshua Zama. Dai ndasangana naTekshua Zama naNyasha Mutonhori. Ndinonzwa kuti pavanenge vachiimba nyange wakaremerwa zvakaita sei, unotonzwa kuti nyange wanga wakari nebundu pamoyo rinoputsika. Kuimba kwaTekshua Zama anoimba, anotaura. Ngati anotaura. Ndinoda kuti ndisangane naye, ndo ndikutaura zviri pamoyo pangu. Asi ndine vaimbi vanondiinspire vakawanda. Anonzi pana Dorcas Moyo. Ndinoinspirwa nemusic yake zvakanyanya. Ndishuwirawo kuti ndisanganewo naye parwendo rwokuimba. Ndimbonge ndinayewo tichinge tichitaura. Nekuti ndimbokubata ipapo because pane imwe song ndakatombonzwa ndikatoti vanhu ava kuri kuti vakasangana so ndinoona vachishoka mastreets zvekudaro. Kuri kuti mukazocollaborata naDorcas Moyo pamatomboti mutare paipa ndatoti
because ndobvawo kwaMutarika ndandazokuudza here. So ndandototi makutaura zvaDorcas Moyo ndiwe kwaMutarika uko haiwa ndiweduka uyu. So zvinhu zvekuti zvingafadza chose kuri kuti mukazombowana mukana mukacollaborata naDorcas Moyo hai ndinongoona iri hit song yekuti inobata vazhinji. Ndinonzwa ari munhu kuti kana paanoimbawo music yake inobata ine energy ende anoimba zvokuti even action yaanenge achiita pamavidheos ake ende zvinopfekana zvinopindirana nezvaari kuita. Matthias Nere masongs ake ana Blessing Shumba vakawanda ngati ndogona kusirira vamwe asi masongs acho anondibata. Ngati vana Alec Macheso ndiriko futi ndinonakidzwa nesungura ana Sulumani Chimbetu vakawanda wana Japreza vanhu vatofungirawo kuti ndaitawo collab naJapreza. Zvichaitika inguva chete but muchasonganiswa nekuti hanzi chipo chawakapiwa naMwari it will make room for you. Chinokuconnecta so mumachannels chaiwo ende unozoiri kana wadi wasangana nevanhu ivavo. So ndine ruwimbo rwekuti exactly. So aiwa mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira mama vachitaura ende chikumbiro changu ndechekuti mungomhanyawo mungoenda paYouTube channel yavo. Maenda paYouTube channel yavo musangoteerera music chete. Toda kuti mungolaika nekubva masubscriber movafollowa nekuti vataura kuti pane album riri kuuya rine song kune vanga vachiteereresa manyasa kunzwa vataura vachinonokera vachiti inonzi slow motion ende handidi kunyeberai kuneni ndatomboinyemudzwa ndiri kuziva nezvavari kutaura. It's a banger ndowedi ndinanda kushandisa. It's a hit song yekuti munhu upi naupi ari parwendo anoto kana dai ukaikaridzwa uchienda kuZimbabwe ombotamba slow amunyebe ichokwadi. So tiri kukumbira rutsigiro rwenyu mongova follower mongosubscriber paFacebook kune vanenge vachida kuzongo kufollowa paFacebook zvichida mune Facebook account here kuti vanongofollowa then motongoita mafollowers zvakare kuFacebook. kuInsta mataura but tinoda kubva taziva zita racho ramunoshandisa kuitira kuti vanokufollowa vanobva vangokufollowa kuInsta nekuFacebook kwacho nekuYouTube zvese. Instagram ndinoshandisa Taroronga kuYouTube zvakare ndinoshandisa Taroronga then kuFacebook page ndiro zita rimwe chete Taroronga. Ipapo ndinowanikwa panhamba dzinoti 2761 092 6904 handiti ndo dzandinobatika paWhatsApp kuFacebook. handiti mhuri yeZimbabwe tinoda rutsigiro rwenyu ende madetails avo page ravo tichangoisa mudescription ndoba tichangoisa zvese ende tinongokutendai. With this we say peace. Notenda.